Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndinorwadziwa mukoma nashi because I lost the chance to get married. Kusvika pari zvino mukoma, ndinoti kana ndikafambawo kuti ndike ndichienda kunobetserwa, ndinenge ndichingoudzwa kuti umwe murume uyo wandakadanana naye pandainge ndichiri ne20 years, murume ainge aine mari iyeye, hanzi ndiye akandipa mweya wejambwa nemunyama nekuda kwekuti ainge akaromba. Ende ichokwadi mukoma, kunyange ipapo patakazoparadzana zvedu, pandakazongotanga kungoita low naye, this was after ndadiscover kuti munhu uyu akaromba. So partly I want to blame my mother because amai vangu vainge vachizviziva kuti ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye, we went to the same church. Saka mama vakabva vachizongotanga kungomushora because vabereki vake vainge vari vanhu vainge vasina mari. Saka vakangotanga vachingoita majokes like mwana wangu nemanakiro akaita hazviite kuti ange achizoroorwa nemurombo. So it started affecting me. Ndaiti kana ndiine mukomana wangu, kana ndikamutarisa ndikatanga kufunga zvose zvandainge ndichiudzwa naamai vangu, ndobva ndazvibvunza mibvunzo yakawanda like kuti so how can I be with someone munhu wekuti vabereki vangu will never support him. It is far much better hangu kuti tinge tichingorambana. Zvakandirwadza kana iye mukoma akatomboda kuzviuraya apo paakazo find out kuti ndainge ndava nembinga yandainge ndava kufambidzana nayo. My mom when she saw me ndiine mbinga yaya, instead of being angry she even invited him, and then vakabva vatoti uyu ndiye mukwasha wandinoda. Apa mukoma nashi ainge ari munhu mukuru kwavari, even kuna baba vangu rainge ritori dhara mukoma, but raiva dhara rainge riine mari. So we kept on dating, vabereki vangu vachitozviziva kutoti ndaitomboenda kunorara kumba kwake sezvo ainge akashayikirwa nemudzimai wake. Zvino ndaizonyara because vana vake vaiti kana vakauya apa ndichiona apa ndiri mwana mudiki, ivo vatori vanhu vakuru kwandiri, asi sezvisinei vaitongonditi mama mainini. But mukoma nashi ndakazviudza kuti ya apa ndainge ndapinda manje ndisingazivi kutoti ndainge ndava kutozvinyudza. Mukoma nashi pane pamwe apo patakazoenda kuvacation, takazoti taenda kuVictoria Falls, that was when I discovered kuti hey, munhu uyu iye akatoromba zvake. What happened mukoma nashi at that time, apa mushure mekunge ndafind out kuti ndainge ndava nechirwere, ndiye akatondipa chirwere, ainge asina kundiudza kuti iye he was HIV positive. I found out apo pandainge ndabatira pamuviri kuti this guy ainge andipa chirwere. Ndakarwadziwa zvisingaiti mukoma nashi, asi ndakangozviudza kuti zvinowanikwa mukurarama. After that was when pandakabva ndachizodiscover kuti mune rimwe monaki rake raainge ainaro, because ainge aine maviri. Ndikabva ndati iwewo uri murume, what is the use yekuti unofamba nematraveling bags maviri? Rimwe racho ainge asingatombodi kuti ndinge ndichiribata. Saka I was just curious. Akazoti akarara mukoma, that was when pandakazoona kuti mutraveling bag imomo mainge muine kamba yainge irimo. Dai kwanga kuri kunzi yainge ingoriwo kamba mukoma nashi, ndaiti zvimwe kuda maybe it is his pet, kana kuti maybe anoita zvekutengesera varungu, maybe muka, but kamba here, something that can just be found in the wild. It's not like an exotic animal yekuti varungu vanotoya kuAfrica kuzotenga kamba. So mukoma nashi ndakati ndakatarisa kamba yaya, ndakabva ndaona kuti yainge yakasungwa mumakumbo umu nezvimucheka zvered. Ndichiri ndakaitarisa kudaro mukoma, that was when pandakazoona kuti yainge iri busy ichiita tsvina. Yakatanga yaita tsvina like normal, ndokubva yachizotanga kutoita mabundles emari. Yaiti kana ikaita tsvina yobva yachizoita mabundles emari mukoma. Ndakangovhara bhegi riya usiku hwose, ndainge ndangobatwa nekutya zvino nekuda kwezvose zvandainge ndaona. Mangwana acho makuseni mukoma, murume uyu ndakazotoita wekutotiza, kwava kutanga kundifonera. Akandifonera kwenguva refu, akazongonditextera message akati I know what you know, but please do not tell anyone. Tinokwanisa kuzozvigadzirisa. Kana wava kuHarare, please tell me, I will come and see you
mukomanashi paakaona kuti ndainge ndava kusambomupindura akabva atanga kufona achindituka. Zvechokwadi mukoma akabva achi manje mwana iyeye wawakatakura mudumbu mako hausi kuzomuzvara. Ndo zvakazoitika mukomanashi. Ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndakamurota achiuya kwandiri akabva ati ndipe mwana wangu, handiti wakaramba kuita zvose zvandainge ndichida kuti unge uchiita, ndipe kuno mwana wangu. Kwava kunditorera mwana. Makuseni ndakati ndamuka ndichitotsvaira zvangu panze, ndo pandakabva ndachizotanga kuplead ndikatoita miscarriage. Mukomanashi ndo zvakaitika izvi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Iye hake ainge achiti ndinokuda, even ipapo paakazombondinyorera message akati I curse you so much and haumbofi wakaroorwa iwewe because wakaramba kuita zvandainge ndichida kuti unge uchiita mukoma. So this guy he blames me. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kutinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Inini ndatambudzikawo nekuda kwenyaya yemadzikirira. Ndafamba uye zvaramba ende vanhu vose avo vanenge vachindibatsira vanozopedzisira vava kungondipindura rafu. Mukomanashi dambudziko iri rakatanga mushure mekunge ndaroorwa. Vamwene vangu vakabva vatondiudza kuti ivo vainge vasingandifariri zvachose, and there was no day that she was going to accept me as a daughter-in-law. Vakabva vati wakanyanyisa kushoreka stereki kuti unge uchinzi unozova muroora wangu. Kuti why vainge vachirwa neni kusvika pari nhasi handitombozivi. Ndakatombofungidzira kuti zvimwe kuda vanoroya, but vamwe madzibaba vakatongoti ndo zvavatongori, but usafungidzira havo kuti ivo vanoroya. So ivo madzibaba vaya vakabva vangoti vamwewo veukama vakabva vachizongoshandisawo advantage, but vakaramba kundiudza manje kuti munhu wacho weukama ndianiko iyeye uyo ainge ava kundishandisira mishonga yake nekundishandisa usiku, because kana ndakarara mukoma ndinotozvinzwa ndichitomuka. Kana ndamuka paya then ndinenge ndichitonzwa munhu achiti uya kani uya kuno, uya kani uya kuno. Munoona zviya zvinoita zizi, machemero arinenge richiita ndo zvinenge zvichiita munhu wacho iyeye. Kana ndabuda panze, but izvi zvinenge zvichiitika ndiri kuhope. Ndabuda panze mukoma ndo pandinobva ndatoona kutoti mumuti munenge muine munhu anenge arimo. Munhu uyu anenge akatoita sekunge zizi, but aine chiso chemunhu manje, aine mapapiro and everything, achingoti uya kani uya kuno, uya kani uya kuno. So mukomanashi ndakabva ndachizozviudza kuti kana kuri kunzi ndo upenyu hwacho ihwohwo hwandinofanira kuti ndinge ndichirarama, maybe zviri nani kuti ndinge ndichimboendawo kun'anga. But kuzotoenda kun'anga kwandakaita ndikamboita gore rose ndichiregedza kuenda kuchechi, zvakabva zvazoita situation yacho kuti inge ichizova wesi mukoma. Dzimwe nguva murume wangu anozotobvunza kuti what is wrong, because ndinenge ndatomuka mukoma. Ndikamuka paya ndinobva ndatotanga kutofamba ndichitotsvaka makii apa ndinenge ndiri kuhope. Kana akandibvunza like that ndichiri kuhope kudaro, anobva anditi mangwana acho hanzi wakati wainge uchida kuenda kumakuva kwainge kuine vanhu vakakumirira. So he is very supportive. Ari kuzamawo mukoma nepose paanogona napo kuti ndinge ndichibetserwa. Mari tiri kuburitsa, but situation haisi kuchinja. Ndambozama kunamata mukoma kukumbira Mwari ruregerero kuti I know kuti ndakakutadzirai ndikaenda kun'anga, but Mwari vacho vakangonyarara mukoma. Every night. Dzimwe nguva ndinozotorara sometimes kuma1 kuma2 kana kuti kuma3 ndichingoavoida chete kuti ndisazobatwa nemadzikirira, zvekuti ndinozotongoswera ndakarara apa. Kana ndaavoida kurara kuzonosvika kana kuma3 ndichingonobatwa nehope chete madzikirira aya mukoma.
anobva anditi ko uripi, ndobva ndatotanga kutobatwa nemadzikirira. Chinondirwadza ndichocho mukoma, zvekuti mukufamba ndiri kutoudzwa kuti inini ndiri munhu anotoshandisiwa nevanhu vanoita mabasa erima. Please help me. Variko here vanogona go back to sender, kana kuti izvi zvevanhu vanoti vanogona go back to sender, vanhu vanenge vachingonyepa zvavo? Kana variko mukoma, please ngavakupeiwo mafone numbers avo. Ndambozama kune vose avo vandainge ndichinzi nhenga anozvigona zvemago back to sender, but it is working. Handisisina hangu basa nazvo kuti go back to sender yacho ndichaitirwa nani. Chandava kungoda ndechekuti ndige ndichingobetserwa chete. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa awa ndo anonzi mahwani chaiwo. Hanzi dzimwe nguva ndinokwanisa kuzotongokaruka ndava panze, but hanzi ndinotanga ndichirota kana ndava panze paya, kana ndikavhunduka kuti ko ndiripi, hanzi immediately ndinobva ndatodzoka mumba, apa dhoo rinenge rakatokiwa. Pandirotodzoka mumba ndinotoona kuti murume wangu anenge akatofa zvake nehope. I am tired of this life. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo nemurume wangu takatangawo kabusiness kedu kunoku kuHarare. Mukoma ndokubva tatenga motikari dzedu 2. Saka murume wangu iyewo akaendawo akanoitawo zvechikorokoza mushure mekunge tatambudzika kwenguva refu tiri kuSouth Africa mukoma. Apa chinondirwadza ndechekuti hama neshamwari vaitotiseka because tainge titongoriwo vanhu vainge vachitomborina kana chinhu, tichingonzi marovera kuSouth Africa. Saka kunyange patakazouya mukoma dashi, kana pekutangira tainge tisitomborina, takabva tachizongobatsirwawo noumwe mudhara uyo akabva ati ainge aine imba yemwana wake ari kumhiri kwemakungwa, saka ainge achida vanhu vanogarapo vachichengeta imba yacho iyoyo. Ndokubva tatanga kugara kweya. Saka mudhara uyu tainge tisingatozivi kutoti atoriwo nemamaini. Then mukuzonotaurirana nemurume wangu ndopa akabva atoti ndawana basa. Zvino murume wangu akazoti aendako ikoko. That was when he started being friends nevamwewo vainge vachishanda pamaini paya vaiitawo madhiri. Saka murume wangu akabva achizopinzwawo madhiri acho iwawo, vachitora gold vachitengesa, ndokutoita mari kwatakazoita. Saka ndichiwa panapa ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti mabad luck mamwe atava kusangana nawo kuroyiwa here nevehukama, kana kuti mudhara uyo akabirwa aipota achibirwa gold nevashandi vake, maybe iyewo akatoromba, because hatichazivi. Asi kwose kwatafamba zita rake mudhara uyu harisati kana rakambotaurwa nezvaro. Tiri kungonzi ndevehukama chete. But isuwo manje sevanhu venyama, sezvo tichiziva kuti mari yacho yatakashandisa kutaka mabusinesses, murume wangu akaita madhiri ari pabasa nevamwe vake. So hatichazivi mukoma Nash, because each and every morning tinomuka mumba muine shiri inenge yakafa every day. Ndo zviri kuitika izvi mukoma. Zvinhu izvi kubva pazvakatanga kuitika, amwe mabusinesses ari kurana hawo zvakanaka, but tanzwa nekungorenta motikari dzevanhu. Isusu dzedu motikari dzatakatenga kuti dzinge dzichizoshanda pabusiness, motikari idzi mukoma dziri kungogara dziri kumba kwamakanika. Iko zvinozvi mukoma Nash, kana makanika wacho hatichatombomufoneri. Chatakangoudza madrivers ndechekuti kana mukangoona motikari ichinzi motikari yastaka yafa, munongomufonera iye obva auya obva azotora motikari. Tanzwa mukoma Nash nekuti madriver achienda kunodhilivha chingwa, tobva taita breakdown, tobva tahaya zvekare dzimwe motikari, then dzobva dzazouya kuzo-offloada chingwa chiya. So hatiziviwo mukoma Nash. Ndichitoyawo panapa todawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichitibetsera. Malosses atiri kuita nekuda kwemotikari idzodzo akanyanyisa.
kana mukaposta nyaya yangu ndizivisewo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu vedare. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, asi hanzi strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So ininiwo mukoma ndakaitawo mwana nefirst born yasisi vangu. So ivo sisi vaita zvekunohodhawo hembe kuSouth Africa nekune dzimwe nyika dzakatipoteredza. Pari zvino hangu ndava kurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa mukoma, kana murume wangu haatozvizivi kuti mwana uyo waanoti mwana wedu wenumber 2, mwana wandakatopiwawo nemwana wangu. Panguva yacho iyoyo mwana uyu mukomanashi ainge ari kumaform 2. Saka sisi vaiti kana vakaenda kunohodha vaibva vazondisira vana vobva vauya vobva vazogara neni. Murume wanguwo mukomanashi ipapo ainge achishandawo night shift, saka ndaizoti usiku ndobva ndaenda kurumu kwemwana ndobva ndanorara naye. Saka ndakazobatira pamuviri. Kubva pandakaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndakabva ndachizoregedza kurara naye, asi ndinotozviziva kuti nhumbu iyoyo ndeyake. Zvino mukomanashi handizivi kuti ndodii, ndomuudza here? Iyewo atokura mukoma zvekutoti atovawo nemhuri yake, kana kuti ndongoramba hangu ndakanyarara. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaita mwana nefirst born yasisi vangu. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.